Mhuri yeZimbabwe aiwa yaunzwe zvakanotaurwa kuRwanda aiwa meeting yakaitwa kuRwanda nevanhu veSADC. Pane mashoko anenge achitaura auya akaburitswa panapa aiwa paexendo nevanhu Africa Beautiful Wind. Mhuri yeZimbabwe mashoko aya anopa hope aiwa kune vanhu vemuZimbabwe. Nokuti anotaura kuti aiwa muZimbabwe tiri kuzouya, muZimbabwe hatiboregi kuuya nokuti takaona kuti aiwa ma-elections aiwa they were flawed. Mhuri yeZimbabwe saramboendera mashoko avataura nokurudzira vosubscribe wolike hotna on the bell icon. Tamushara maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti vanonyora vachiti the Sadc Council of Ministers among other things discussed Zimbabwe. The Council of Ministers expressed optimism the ongoing Sadc due processes on Zimbabwe will move expeditiously to ensure the illegitimacy in Harare brought about by the flawed electoral process is corrected. No mashoko anotaura kuti toda kunokorekta aiwa maflawed elections akaitika mugore rapera mugore 2023 vachiti amongst mamwe maagendas avanga vainawo aiwa vakadiscassa aiwa madue processes ari kuitika munyika yeZimbabwe vachiti aiwa tingatora zvedu time but Zimbabwe tiri kuzouyako kuzoita mafresh elections. Ndo mashoko ari kubuda panapa muAfrica Beautiful Wind vachitaura paexendo pavo. Muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro imi noti kudi pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu sangana wasubscribe kulike nokuturn on the bell icon. Tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live.